miratione ndikakuti kudikwa apo. Ko ndikakuti IG hazvinyatsobudera apo. Aiwaba, IG kutodini, ndago Instagram chere. Aiwaba chikombera ndazvidaba ini. Inzwaka wangu, kana ndiri nika ndiri kutarisira kuti manager wako pamasina apa. Ndiri kutarisira kuti unyatsonditeerera waiziya. Inzwanzwe kaJamani, kana museo woda nyamaka unoda ukawega. Izvozvo ndikuzvizwa chombanye-mbanje. Asi ini ndada kuti takizita kuti tikataura nana Tembomani paredhiyo ka, vanhu vese vanonga toni chidoka-doka chodonzwa kuti munhu yambori ani chaizvo. Wapaona manje. Okay. Miratione, kuti kati fluoride B hariitere. Iyo nyongono yako iwazwaka, kumeso kumbishi. Fluoride utodini. Udoti vanhu vese wabva zive ndairi mamapuno manje ndisanda celebrity. Ukwane wazvizwaka. Ukandituka manje ndinokuputisa. Inini manje ndini one munhu anokurova left, right and center waiziya. Aiwa baka muna iwo kutamba bakani, kutamba nomusiko wechikombera. Wauda ndipunzumura futi. Ukanga woti ndiri celebrity chere nini. Celebrity norohwa chere. Chikombera tetekera ndikunyepe. Ndanyifunga kuti ndingonzi Ingrid B. Wapaona manje. Aiwe tsagayo putseki maniwe. Ingiri kuita sei kwacho. Chizita chako chekurwara njere ichocho ndochaurida kushandisa. Miratiwonika. Imborova wani chuni racho kana wada kunorova kana tichinge tasvika kuna bosi regeka. Because aya yemabosi waiziya kana tazogara. Hazvizodika kuti kana tichinge tasvika ikoko wozotanga hako kuita yako yetsinzinya mutoti waiziya. Owo. Zvaendiwa. It's a Ingrid B. Vara munyondo, zvisaonekwe kuti tambopfura pano. Inzwa kawe kwakatsukunya. Akakarikwa akabhozve kutika. But uri kuona kuti chii this time ka, tira kuita shotire ipapo wanzwaka. Kudhara takanopotsa mazheti waiziya. Kufukafa kufa kana kufendaka. Apa tira kurova kadhuo rodhai. Go big or go home takaenda waiziya. Owo. Ndokutaura kwamaneja kauko. Saka kuti iko chombanje-mbanje. Wonaka wangu sofa ngati pambureka dhanzo waiziya. Anditi sungura unorova futi herewe. Saka ndiri kutogaya kakuti unoudza bosi regeka kuti uda kuimba sungura waiziya. Then unovaroera kai uri kuzvionawo sei. Okay. Ya izvozvo zviriyo. Pakuti ini ndikasungura ndoo yangu chaiyo manje. Kare ndagotamba pachungururu paibakani. Ndaitopuwa mari zhinji akaita kuwanditsa. Saka ndenda kutongoshandisa zita rangu rokuzvariwa nayo chaizvo. Ndotongozviti Ingrid ndikatsukunya ndichitora boys. Wapaona manje. Yesaya ngatiti German. Yes. Ndizvozvo chaizvo. Okay. So do this ka. Udze Romeo Gasaka kuti anouya next week katotaura. Ndine kamota kandiri kuda kakumupa. Then tell Tindongwazika kuti ndiri kugadzirisa kapasuru kake kaya handina kukanganwa hangu. Yes, that's it. Uyo Simon Mutambika, I think totozomona next month ka. Because weku Beatrice ndakamboti mere zvishoma kuva sponsor ka. Yeah, that's fine. Uri kunzwere Tokyo? Aya mabhosi wangu. Owo. No, it's fine. Imimi ikokoka. Just make sure to keep me posted ka. Mati hanzina macheso. No, munowaudza kuti we are doing fine here. Kapasuru kavo kandakachengeta. Ndo apa musi watiri kuenda ka ku UK. Yeah, it's fine, no problem. And it looks like things are going perfectly fine. Tetekera chombanje-mbanje. Warutotaura nozvamacheso wena. Wanenge wanoziwana naye. Aya madhara ya Tokyo. Andofonyerwa kana na Rihanna. Nana Beyonce nozi waiziya. Yes. Okay, pana rasta asvika ka. Mufesi wangu uyu saka rege ndimbomatende. I'll get back to you as soon as I'm done here. Yeah, ndichiri neescalade here. Mati zvimabhenzi tichazigona here isusu. Rasta, how are you? Ndiye artist wako here wawaereva uyu? Yesaya mdhara madi pedu paipaipfe wereshende yapindira shiri yehondo. Mabva maita sepedu paipai mdhara. Muri kuona manje mukomana uyu mdhara ka. Ndauya naye manje uyo anopedza masports manje. Muri kuona natindongwaza muchitaura vaivai. Ivavo manje anopondera mutsaga waiziya. Anopondera mutsaga ichi chibaba manje kana wazogara chinopedzera ichi. That's good, Rasta. That's very impressive. You see, in this our music industry, it's always survival of the fittest, fight of the jungle. Yesaya, izvo zvagara makuru wanika kunoenda nhete hobvu dzinokorwa nemanda maiziya. It's people eat people muchiindustry chedu ichi. Zvinotoda mweya wechirume. So let's not waste any time here, gentlemen. Let's hear the star do his thing. Impai baba. Hapa mandifuta wena. Aiwaba, okay. Tetekereka muzi wa manager. Izvo ndakaitaka. Ndakarema mapuno yangu kumusha uko fluoride no. Tokyo.
haya yakundoti ndandatuka munditoka joko wa promota wasekerere tetekera ndikunyepewa promota. No, calm down ako usatye wewe imba chete ndatononokerwa nekunzwa uchipedza masports eka. Okay, tetekerai. Kumirira nguwa ndiko kwakatipotsesa mikana yakawandidza mukurarama ka bang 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 bang. Kushingirira kawanhu wachitisanisa ndiko kwakatinonodza kuita mari bang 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 bang. Akakurova iwe mudzorere ubvise mazino, akati pfutseke muudze newewo zvegererese, hanzvadzi dzachedzo dzinyopore dzinza rese, akakutuka iwe muudze newewo amai wakono bang bang bang. Stop. What is this? Iwe Rasta, ndo nonsense ipi yawandigira panapa iyi? Do you think I'm running a wrestling ring here? Hama wani kwa iwe Ingrid wazofunga kuimba yose ikwewe soro mkuru. Terera Rasta, music is supposed to bring people together kwete kurusanisa vanhu. Sungura inotozikana nekubatanidza vanhu kamuno munyika. Music ngaipreacha rudo kuvanhu kwete kuti hanzi nyopora hanzvadzi dzevanhu. Music rudzi iyoyoyo. Hai mwa promota. No, shut up. In fact budai muno mutoni. Munofunga kuti music ndeye hondo here? Music chinhu chine power mucommunity manzwaka. Zvinhu zvamunoimba unenge utori community leader. Mukuti ana wingi diva kaimba izvozvo zvekuti rova munhu ubvise mazino. Panosara kana munhu wana aine mazino here? Iwe Rasta, I'm very disappointed in you. Handidi kukuona tsoka yako panapa. Budai muno mutoni wako mana. Mudhara inzwanzwe kani mudhara. Inzwanzwe mudhara. Security. Maneighborhood futi hande chikombera tenda zvokuchera makwezvo takajaira ndichazvida baka mune zvokuimbazvo. Zvaendwa izvi. Yesa yapindira wereshende ngwele mulonyeni kufukafa kufakana kufenda. Inini manje ndiriko handiti ndakakuudza here kuti ndiri milioneya ende mamiliyoni angu kakahenga mumhepo maiziya. Varume ndauya nenhau yangu iri serious ka. Tisu mabrand ambassador manyama. Kune vanoda kuitirwa maport clearance ka. Zvinhu zvinouya neshipi zvisvikira kuDurban kana kuti kubhera ka. Saka bata isusu veBS Freight Logistics ka. Tisu tine chimuti mazuwano maiziya. We do port clearance ka yema-normal load ka nema-abnormal load. Clear ka. Tinobva transporta futi ka kubva papoti paanenge asvikira. Takanorova waimonerera ka takanoasiya kwaanenge achienda maiziya. Musatye zvenyu ka tine maagenda ari kuDurban nekubhera ikoko ka handiti ka. Inzwai nini vabereki masini enyu ka anosvika zviri safe. Kana muchinge mangosvika ikoko ingovaudzai kuti ndabva kuna chikombera chemabhebhi chete ka. Aiwa munobva mawanirwa mazidiscount manyama maiziya. Chingave chine chii chamunenge muda kutakurirwa gaizika. Batai mukoma wangu mautoka mudhara wangu iyeyeka. Namba dzake ndo idzo dzandaisa pascreen apo idzo. Kana muchida kunzwa zvizere ka gaizi rangu, ingoendai ka pamaofisi edu isusu ka panamba 69 Enterprise Road muHarare umu. Vanokuudzai zvizere nemashandiro atinoita handiti ka. Hezve varungu ndokuti tioneka. Yesaya.